Ndakunzwika. Okay, ndakunzwika. Okay, sorry, I connect watch. But ndosita mazese connect watch. I don't know why now. All right. Problem yatinayo ka Mazimba ndiye kuti pamatambudziko evamwe tinoda kufanana nemaprofita. Pamatambudziko evamwe vanhu we want to take advantage of matambudziko ewayo. Toda kuzvita a source of income yedu. Kana takuzitaura chokwadi vanhu vanoda kutibhula nekuti hatina mari, vanhu vanoda kutibhula nekuti hatina access yemalawyer, vanhu vanoda kutibhula nekuda kwekuti zvakawanda zvinoitika. Guys, let me tell you something. Ngatimirei katsika nekahunu kekuti paitika dambudziko rekuti maZimbabweans vari kutambura toda kuzvita our own benefit pamusoro pazvo. Pano pareriti chapo chapo katakakumbira mari paipai, mari yakabuda pana pakaita 8,400. Pa 8,400 yakabuda guys, let me tell you the truth. Dzimwe mari hadzina kubuda, pane 700 isina kubuda yakaiswa naEl Chapo yakaramba, kwata imwe 1.2 yakaramba, kozeta anchaziva ndenge ndire 400 asati ndatora zoti mari yoda yakasvitira kana mu9,000 ani muri kuona. Saka problem inoitika ka ndikazva bheta ndiendewo paground ndikabhadhara ndege 2.4 ndikatsvaka pekurara pe500 ndakatsvaka kwakachipa. Saka pakasara mari tikaita zvatakaita, but problem yandaona yavapo kuCape Town ndiye kudai so. Problem ine vanhu ndiye kuti munofarira kunyepera vanhu nokuda kwekuti havana mavoice to say things. Ndo panaona pane dambudziko. Let me tell you, when I get to Cape Town, group randakanga ndinaro ndana Fafi. Musanyepere Fafi Maunga kuti akapiwa mari. Fafi haana mari yakapiwa. I was there. Pa conversation ndakasvika mari yo yaiswa vanhu vari pa conversation negroup ko. Ndakatombotaura pana vanhu vanokuziva kuti Cape Town ari kutaura. Ndatotaura ndiri kuseri. Hapana mari yakapiwa. Fafi called me yesterday. Aina boss J akapiwa 6,800. Ndo mari akapiwa. Saka stop lying. Muchiti Fafi akapiwa mari. Hapana mari akapiwa Fafi. Asinotaura mazita nekuti ndizvo kuzonzi Captain ari kutaurisa. But ndoda kutaura chokwadi. Tisiyanai nazvo zvekuti muri kurwadziwa nokuti zvinhu zvaenda. Zvinhu zvaenda because of us maZimbabweans. We are very selfish. We don't have a heart yakuda kuti tibatsire vamwe vedu vakanga vari mumatambudziko. Takapiwa mari tikasungirira. Vanhu vapiwa mari vakasungirira. Zvinhu zvaenda. Mari idzodzo guys, storage yamuri kutaura ifana kutora zvinhu zvinoiswa. Cape Town is a clean town whereby they can't keep those things kwavari ninge yatotsvina pasina vanhu varipo. Zvinhu zvakangosiwa munhu paakanga akangogara obva wanzipinda mubhazi. Guys, remember kuti vanhu vaenda kumba vaveka vatori vamwe they are traumatized. Vamwe kwavakabva vachitodzingwa, vamwe vakarohwa, vamwe vakavhurirwa mudzimba vakarara vasina kupfeka vanhu vechikadzi. Saka remember kuti they were going through a lot. Saka zvekuzonzi siya kombacha but bhazi rekuti uende kumba riripo kwaari iye kanotoona kunge zvaitwa zvakanaka as long upenyu hwake huri right. Saka chiregai kuramba muchiita tuma live muchivhura muchiti tauya kuCape Town kuzobatsira takuda kuti pachipiwa mari. Let's stop it. We already failed them. Let's stop it. We already failed them. Takanotadza kuvabatsira takapiwa mari tikaisa muhomwe. Saka let's stop it. Ngazvipere guys. Ngazvipere. Chiregai kuti ndiri paground ndauya kuzobatsira nditumire mari. Guys, vanhu vakapiwa mari dzinotenga dzine musoro. Makaitei nemari dzacho. Chamakaita pozi bhodho resadza rinobikwa rereka apashande kana 2,000 rands. Makaitei vanhu vaingoenda pari kubikwa sadza vongobata bhodho redaiso utoposta. Let's stop it guys. It's very bad. It's very bad guys. We've already failed them, those people. Zvinhu zvakuti soma bin, it's because of my content creators nemi vanhu munongoposta muchiti murikuda kuti muvabatsire. You didn't help them. So let those things stay there. Let those maida kuti zvinhu zvanyu zvicheketwe nani. Azvizvi muri kuvhura malive muchiti ndapa ground uri paground uri kuitei paground pacho pasina zvinhu muri kutora mavhidhio zvichisowa mabhini to prove what muri kuti zviitwe sei. Muri kuti paitwe sei. Musadaro guys. Musadaro. Mazimba ngatimirei moyo iwoyo wekuti vanhu vasina mavoice kana vasina chinhu chavainacho when they try to talk something munoda kuvabhula because imi mune mari kana kuti imi mune malawyer. It's very bad. We'll talk about it. Makaba mari full stop. Sati chidzire
makaba mari iripi mari yacho chii chakaitika paCape Town chatikataura chinoshamisa chaitwa paCape Town apa takatenga madrinks echoko namadha musuna takaendesa console yetuku patati pane mari yasara takatenga madrinks almost 4000 haana tombosvika trolley 1 i1 ka trolley sort madrink 1 ka trolley 1 trolley chaiso musadaro guys it's bad tostaura kana mukati mamisa it's okay sanyepere fafi kuti akaba mari fafi makampa 6800 na boss ndo mari avakapiwa kana mudani mukwize panokudza naye ataure zvakaitika Cape Town naachinyarara nichataka kudoma mazita mai manje ndikandimbono andindiri kuno yaga master izvozvi kuti flu yangu inyatsoneka muri kuona zvandiri kuuya mai manje pachafimamiwa pa muchatunda mai manje ndakuratidza kuti nini ndine balance manje pana zvamunondita ndezvo kutumirana tomasamoni zvezvo ini ndinova muchasungisa opo pane 40,000 yakauya makaisa kupi 40,000 makaisa kupi pane 40,000 yakauya makaisepi 40,000 tikuiziva 40,000 munhu wacho akandiudza akaisa 4,000 iripi 40,000 sikataura zve50,000 ko 40 iripi 40,000 yakaiswa muri kuJoburg iripi 40,000 makaisepi 40,000 tichataura zvese vese vaitenga tumabhaki pave makapiwa makatanga kusenderwa 32,000 makazosenderwa 18,000 makasenderwa 22,000 iripi mari iyoyo makaisepi mari iyoyo makaisepi mari iyoyo usada kunyitaura sina basa maZimbabwe ndokufumura ndotanga kundivenga macontent creators inini andina shamwari moziyo you will start hating me mese ndokutaurirai kasatora matambudziko evanhu toda kuzvita kuti muite ndenginazvo ndiri kutaurirai andakukwana keni mirai ndipedza andimona girazi randakabata iri kubuda pakona pe mirai ndipedza ndorangorova tuchetai kuyanyiwa nhasi tepai screen ushende share the live muchanditsvaga futi mukandimamisa ndini last time makanditsvaga mukandimamisa apa muchanditsvaga futi mukandimamisa but this time ndiri ready manje ndiri kutaurirai inini ndonzi captain keni ini ndiri munhu ndisina kana basa nemunhu manje ndiri kutaurirai andina kana basa nazvo kana mukandimaka monditei ndatoda kuti bhera ndine doro Judy yaga master pamwe ndingapuwe ini ndiri kurwara people they don't care about me ndiri kurwara pana kana munhu andisiro mari yekuti captain semurwere oyi hapana kana munhu ambondisiro kana dai pasina nhenga andisira 2 fish kuseni pepe dai ndaita sei dai ndatofira pana thank you tak ndozvitengera chibhoro changu chayaga master kuti ndingozvimamisawo ndiko